DJ Holy Foe. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Mamuka sei ndi baba vachinogurei vari kutaura pano mangwanani muri yeZimbabwe. Anditi ndakagara ndichikutaurira here kuti muri kushandiswa nevakomana ndeveZANU-PF vari kutaura chiwenga. Hapana kana chinombobudiswa naDhamani to waste time zvako. Vakomana vada kutopedzera one time vari pamwe chete naMnangagwa. Vese vari kutaura zvachiwenga, vane machano nemagrupa ese ana chiwenga. Vari pamwe chete naMnangagwa. Vanhu vaMnangagwa, vamwe vaMnangagwa. Vese vari kutaura, vese vari kutaura zvachiwenga, vese kana muchano yanyika yemabhuna maZANU-PF ese. Kana channel yayanhingirikini yaTraore. Musateerere matsvina dzakapusa kudaro, dzakadhakwa kudaro. Ndakagara ndataura kudhara ini kuti chiwenga ndo pasina zviripo. Uya anochekeresa nyika uya. Vari kuzivana naID uya. Chiwenga anenge akatopuwa mari kudhara uya zvekutoti kuita president ka. Madhire nhema ndekunyebaya. Chiwenga aiti. Valerio na chiwenga. Sanyatwe na chiwenga. Kutodini. Ibvire apa. Shit. Ngutaura kwamusina kuswera. Ende zvinotaurwa nevakomana ava ka. Havana kumbotumwa nachiwenga ende hazvisi zviona chiwenga ba. Ipfungwa dzavo dzokufunga iwo mumusoro mavo kunyebera nyika yeZimbabwe. Chiwenga naID vari kutozivana ende vanotowirirana ende vari pamwe chete. Alright, nasu uno Valerius Banda wacho zvaabva. Crew yese iri kupera ka yanga ichiwirirana chiwenga. Nasu uno zvaabviswa. Iko zvino ndiye akuenda kuitwa vice ka. Musabvunza kuti kubviswa kwaValerio chi. ZANU-PF iri kubuilda inonzi one party state. Valerio ari kuenda kuita vice president straight. Valerius Banda ari kuenda kunoita vice president straight away. Mohadha akuda kuenda kunoretire. Aukamu kuti Mohadha ari pabasa but Valerius Banda unonzi wewe makore ako awanda. Mohadha akuenda kubiswa paya ari kurwara kauya nekunetseka. Nyaya iripo ndiye kuda kuti wabise Mohadha vaise nhingirikini Valerius Banda. I don't know vanhu kumaTebeleland imimi mandevere kuti muri kuirana nazvere zvoda kuzama kuitwa nana ED izvi zvokuti vanobvisa Mohadha munhu kumaTebeleland vachiisa munhu kuMidlands. Ndimika mune mapata ari kumaTebeleland ikoko vana Twakaza, vana naZapa, vana Bechikazula. Chavari kupuhwa mari chii? Iko zvinezvi zvigaro zvese zviri kuenda kumashona zvese zvemutungamiriri wenyika. Kana muri vamwe mutsai hondo chaiyo kupinda murodi chakudemonstrata. Pane chitsotsapa. Valerius Banda haasi mundevere uyawe, izita chete uyawe. Haasi mundevere ba uyawe. Ndakuyambira aenda kuruma inze vanhu kumaTebeleland. Valerio uda kuitwa vice president. Kana makapusa makatundundu mchiti kwaye mune mapate ezvematongerwo enyika, vana Mutwakazi, vana Ningirikini, vana Bechikazulu, vana Zapu. Vari kusumudza musoro. Zapu yakaparara kudhara, Zapu yakadyiwa kudhara, yakutonga muya power sendere ZANU forces riya. Amutozikanwa ende amuwerenge mandevere amufe makatonga paya kana kugara chigaro chokutonga nyika. Nyeba chaiko. Wozi monyanya utengesi maningi. Vana Chabangu, vana Mutwakazi wacho, vana Bechikazulu wacho, vana naZapu wacho, kuti unyatse kuona dai maimira nemunhu wani ari munyika, otherwise zvairamba zvakamaintaineka ukama nekuwirana aibatanidza marudzi. Chamisa. Zvino ndo munotomuzika vanhu vanenge vaitorwisa Chamisa vacho vaitopuwa mari neZANU wacho futi. Saka meno ndizvozvo. Inofa kwenyu yakarodha. Enda musabvunza kuti mapate anoramba achipuhwa mari ka. Zvokushandiswa zviri kuitwa vana Mutwakazi izvi.
havasi mapato ekuti angamirira Matabeleland kumandevere. Mandevere akatoti tine mapato anotimirira kuno. Vana vekumadevere havagone kutungamirirana kana kuumba nengiriki zvinhu zvine chekuita ngomo bedzi. Hakuna vamwe vese vasara kuMatabeleland kuwese vazhinji vacho vese selfish. Vane chihunu chaichi cheundurani cheuselfish cheutengesi chaichi. Vanhu vekuMatabeleland vane chihunu cheutengesi. Vanhu vekumabulawayo I don't know. Havanyatsoita zvinhu zvinobatika zvinooneka kuti vanoti vanoita zvokuti vanofinyura nyika yacho kuti amheno nenyika yachona neZimbabwe yacho hatisi maZimbabwe. I don't know kuti vanenge vachizviti maSouth African here. Because South Africa kwacho havangakwani. Zimbabwe wacho wanhingirikina. Nofunza kuti marudzi ese ari muZimbabwe haana kubva kune dzimwe nyika dzakatitenderedza. Havana basa nokurwira nyika yavo vanhu veMatabeleland kana hanya nekuti vagadzise nyika kana kuti vane chekuita nechii kana chii. Zvavo ndezvehondo nemhirishonga chete nokupanduka nokumukirana chete chete. Indega zvinoita zvimapato zvina Mutwakazi izvo. Ongutoziva kuti kuHarare variko but vashoma. Gani vari because kuHarare variko vacho ivavo vakapanduka vacho ivavo. Tikatarisa ndianiko kuHarare kwacho vashoma but Harare yakakura it's 8 province. Hakuna 2 provinces dzine 3 political parties asingachidzani. Kana even kutobatana chaiko ari 3. Unofunzwa kuti population iri kuMatabeleland ingakwanisa kumani kutonga Zimbabwe yese kuwina kuti munhu aningirikine. Zvimwe zvachona so vanhu ngavagaye man. Pane zvimwe zvokuti munoita nharo muchivhura zvimapato Matabeleland kuya. Uona kuti population yacho iri kuMatabeleland yacho vese vanhu havambokuvhoterai havasi venyu vese vari kuMatabeleland vacho. Kana pane mitoto motika kuti million vari kuMatabeleland. But the rest imi munogona kuwana vanhu 500 chacho. Saka 500 iwawo ndiwo moshare namapato matatu. Wototi muchatowina nevanhu 500 nekuti vamwe vanoenda kuzanu vamwe vanoenda kuopposition yachamisa vamwe vanoenda kuzvimapato zvimwe vanoenda kupi vamwe havavote. Saka vanhu kuMatabeleland kutadzai yamarongerwa manje yamuri kurongerwa navakomana vezana ndo yakapenga manje. Madhara yenyu vana Simon Kayamwe vakasiya paradza nyika. Vana vaBhete Mpofa Sasika Mewana. Pana zviripo baba ndo vakasara kama mati ngatibudei muZanu Forces ndo vakaramba kavariko ikoko vachisimbisa Zanu hatiriko Zapu iriko tiripo. Nhasi unochiona kuti Mandevere hamufe makatonga Zimbabwe. Ndinda kutaurira izvozvo baba Chinokure. Unyepa chaiko never forget. Kanga mwaino hunhu hwenyu. Because mune utengesi usina nebasa rese. Tarisa history history even history dzenzira dzacho dzenhingirikini tarisai mukatarisa. Zvenyu zvikanaka bo. Hamusi kugona kusapota chinhu wani kumira nechinhu wani. Makaurayirwa vanhu kuMatabeleland kubati vamwe venyu vari kupuwa madzimamba ari kupuwa mari nemota kuti vakumobilizei. Maovheta ari kuMatabeleland achona hapana kana vana nhingira chacho hapana kana chiri kumuswa musoro. Ndo vatomira nana Mnangagwa wacho navana nhingirina maovheta. Mapata acho hapana chinobuda kuMatabeleland kuya. Chavanogona inoizi. Kubaya vanhu nemapanga nokupa muromo chete nekuchena manu nerusarura ganda netribalism. Chete kurwisanisa vanhu. Chigaro chiri kutenda kuna Valerio Sibanda ichi. Valerio haabve kuMatabeleland. Bari chigaro ndechenyu kapost ndeyenyu Mandevere. Chaona kwamunosvika neutengesi hwacho. ZANU-PF yanga isingafaniri kuwana kana even one supporter chaiko kuMatabeleland kuya. Maifanira kuisa kana demo munhu anongosapota Zanu kuMatabeleland demo straight away. Kubana straight kubana to ZANU-PF zvachose iko kuya. Pisa dzimba dzemaofisi evanhu vezanu iko kuya. Dzimba dzavo kupisa. Kutobhana kuti kuMatabeleland kunonga tiri kuona ZANU-PF zvachose. But hamuna kubatana ba.